Saka kuitukupaingua kwaya yakakokwa tukupaingua apo tukusimudza mubaridzo wedu patinozomusimudza chimbokudzidzisa ichechi nerweo rwechechi kwaunondamira pana moziva tikufamba nenguva
waine manje zvatakuita ini ndichanotora mavhangeri kwavari 10 meters away from me pandinenge ndiri kunovatora isu tese tinenge takasimuka tichingoita ruzha chete taakuwasira nzvimbo yamunaonati nzvimbo inei taakukusiyirai mufundisi wataura zvamatumwa nazvo zvese zvamunoda kuita mufundisi wazaura tinokugamuchirai tinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano regai ndikukazisei ukazizvenya Mwari zita ramambo Jesu. Amen. Mwari ni Mwari wakanaka, regai ndiremekedzewo kwaya kuti ishumirawo nenziyo zita ramambo Jesu. Amen. Zvakanaka kuti kwasewo zvakasarudzika vatungamiriri panzvimbo ino zvikuru sei vafundisi vedu muzita ramambo Jesu. Amen. Ndinotendawo Mwari nekuda kwepartner ndinofamba nayo Mai Muparinga together in ministry kwedu yakareba muzita ramambo Jesu. Amen. Ndinotenda Mwari nekuda kwemhuri ndofuka zvotsanangurwa tati kureisha nokuti panokwaziswa ana sekuru paite tichitoverengwawo titori mbuya nasekuru titone mukuwashawo wedu toita sewafana but tine 26 years in marriage zvatakaita nazo so inyasha dzamwari tinotenda Mwari naizvozvo kuva nemuzukuru inyasha. Mark chapter 14 from verse 3. Mark chapter 14 verse 3. And being in Bethany in the house of Simon the leper, as he sat at the table, there came a woman having an alabaster box of ointment, spikenard, very precious, and she broke the box, poured it on his head. And there were some that were not happy within themselves, and they said, why waste this ointment? For it could have been sold for more than 300 pence and have been given to the poor. And they ground among against her. And Jesus said, let her alone. Why do you trouble her? She has brought a good thing unto me. For you have the poor with you always. And whenever you want to do good to them, you can, but you have not me all the time. She has done what she could. She has come before her to anoint my body for my burial. Verily I say unto you, whenever this gospel shall be preached throughout the whole world, this also what she has done shall be spoken of her in memory of her. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Jesu ari mumba mumwe murume unonzi Simon. Zvanzi anga akagara patafura mumba Simon. Ndokuya mumwe mukadzi aiva neperfume inodhura kwazvo. Ndokuzodza musoro wake namafuta. Chitwa ichi nyangwe chakafadza iye Jesu achina kuitira zvakanaka vaitendera Jesu. A bit strange. Zvinondidenda kuti ndishumire vhesi nekuda kwekuti mukona kudzingana naye. Ndaitarisira kuti vanhu vanotevera Jesu vachimunamata vachimuremekedza satenzi wavo vanofara kana Jesu aitirwa zvakanaka. But bhuku ratotaridza kuti vanhu vasina kufara vanhu vaitoteverawo Jesu wacho. Nokuti Jesu wanga wakagara mumba nevadzidzi vake vanomutevera vanomuda. Asi paakaitirwa chinhu chakati nakei kwazvo havana kuitirwa zvakanaka nazvo. Zvodipa ipicture yekuti mumba umu mungamudaro muri muchechi. Nokuti zvichida mumwe unosungwa kuitira Mwari chinhu. But zvotadza kufadzawo vamwe vari muchechi imwe chete iyo. Hatifanane mazera edu pakunzwisisa nekuishumira Mwari. Zvotaridza kuti mumwe unogona kuita chinhu chisiri kugamuchirwa nevamwe
Asi Mwari wacho achichigamuchira zvake. Izvozvo muchechi zviriko, ndaibodza vamwe ndikati muchechi havisi kudenga. Saka usatarisire zvinhu zvese zvingaitwa chechi. Kuchechi kwakafanira nekuchipatara, vamwe vanononoka kudaira mushonga, vanonoka kupora. Zvese takauya kuzorapa. Kupora uri kugamuchira mushonga kunotisiyane. So nedzimwe nguva tikatarisire kuti pane zvese zvatingaite tingawina tikaita chinhu ichocho nekuda kwemazera uye kuziva kwatiinamo mukunamata Mwari. So varume vari mumba umu vadzidzi vaJesu. Kune mukadzi auya mumba umu, chaangoita bedzi ndechekuzozodza Jesu perfume inodhura. Zvikatotsanangurwa kuti vaitoziva kuti perfume inodhura, ende pfungwa yavanga vainayo ipfungwa yakanaka, asi isina kunge yakanaka panguva yavari kuitaura. Regai ngotaura kukosha kwekuita chinhu munguva yakafanira. Jesu ari kuzodzwa perfume inodhura. Vadzidzi ndokubva vakalkuleta perfume, ndokubva vabuda nemutengo wokuti dai yaitengeswa iyo hayaigona kutochengeta kubatsira nherera. Pfungwa iyoyo yakanaka. Bhaibheri rakubhuku raJames rinoti kunamata kwezvokwadi kurangarira chirikadzi renherera. So panapa ndine vanhu vari Rome, but vari kuita zviri mubhaibheri nokuti vari kuzviita nenguva isina kufanira. Regandizokorere futi. Kuita chinhu chakanaka panguva yasingafanirwa kuitwa chinoitira Rome izvozvo. Mama vangu inini vaititsiura pandaedza kuolevha kuti mwanangu hatidi kuti uite musikanzwa, hatidi mwana wanhu anomitiswa, hatidi kamuzukuru pano. Kuchikoro kwabviwa, ndaakushanda, ndaakurarama, ndakura. Vakadzoka kwandiri vaine chichemo chezvavakamborivheza, vakataura kare. Hatidi kudii ndofa here tisina muzukuru. Zvoreva kuti pavakauya vachiti hatidi kamuzukuru hazvino kuti havakade. Panguva iyoyo hakaiti. So zvoreva kuti chaitsurwa apa haasi munhu asi kuti inguva iri muine munhu. Zvoreva kuti nguva pachayo inoda kudzidziswa munhu kuti agone kuiremekedza nokuda kwokuti chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. Ukarwara zviri siriasi ukaenda kuna chiremba, chiremba anoona kuti inwai mapiritsi ati kuseni 2 masikati 2 manheru. Iwe wobva wataiwa ndanyanyorwara ndaangonwa 6 acho kuseni. Unongoziva here kuti unogona kufa uchiita zvinhu zviri right nekuti uri kuzviita nguva isiri right. Why? Nekuti iyo time paunoispesa kuti aya 2 kuseni aya 2 masikati, nguva pachayo iri part of medication. Nokuti mapiritsi ane zvaanoita musystem yako. Saka akawandisa panguva isina kufanira unogona kukwadzwa nezviri right. Muenzaniso, musikana akamitiswa ari pamba pavo unoedza nedzimwe nzira kuti muisaoneka nokuti dambudziko. But achamborohwa even ine 3 months anoedzera kupusha kuti ioneke. Inyaya yekuti ari kuziva kuti panguva yazvaitika izvi ndinoremekedzwa nazvo. Mumwe ndobva aziva kuti nguva yaitika zvinhu izvi ndinodzingwa pamusha. Mumwe zvomuwanisa musha, mumwe zvomudzingisa musha. Nyaya iri wani nguva yazvaitika ndo yasiyana. So time nguva pachayo inokosha pakuitwa kwezvinhu. So Jesu wakagona kutsanangura kuvarume kuti aiwaka pfungwa yamuinayo haina kuipa asi yaipa pakupirisa zviri kuitwa izvizvi. Nokuti varongwa munavo nguva dzose. Nguva yamunozofunga kuvaitira chero nguva yamada munoita. I love statement yekuti first things first. Inoreva kuti ngaiso mumba mukapinda nyoka, chaunofanirwa kutanga kuita kudhina nenyoka yapinda mumba. Dani uda kutsvaga kuti yambopinda nepaki. Why? Because ukatoona yatopinda munopindika. Information iyo iri ordinary, iri common. Ukaona yapinda mumba zvora kuti paripo panoita kuti ipinde. Saka chekutanga kudhina nechinokukuradza ichi. So nyoka ukaiuraya ukazomutsvaga payapinda napo kana baba 1 after 2 weeks no problem. But ukairega iwewe uinayo for 2 weeks mumba i problem. Kuda kuti watanga kutsvaga zvisingafanirwa kutangwa nazvo. So Jesu ari mumba maari hamusime vadzidzi. Bhaibheri ratsanangura kuti anga ari mumba memurume unonzi Simon. Ndobva patarwa futi kurwara kwake lepa akati leprosi. Ndaitarisira kunzwa kuporeswawo kwemuridzi wemba.
Pastor Jesu anoporesa asi hakuna kunzwa kupora kwake. Hakuna chinorwadza kuti zvakanaka zviri kuitwa panzvimbo yauri but hapana chakanaka chiri kuitwa muupenyu hwako. PaBetsaida pakapora vazhinji, pakaita rekodhi yemukuru wachona ari panzvimbo iri kupora vamwe 38 years ari muright place asina testimony. Chikonzero anga asiri kuita kwete kuti anga asipo. Pane mvura kana yabvongodzwa anotanga kupinda nyaya yake ndeyemusapinda mune zviri kuitika nyamwe ari panzvimbo pane zvinhu zviri kuitika. Amaona kundenzwa unogona kushayiwa testimony munhu wotoita pfungwa kuti hani ukachichacho haiti ukachinja bhawo usina maraudhawo isachinizvi. Ini kuchikoro kwandakafoira wamangu vakapasa especially classmate kune vakatopasa ndikafoira so handigoni kunyepera vabereki kuti maticha akasirias vakasingadzidzai chinondimakisa ndechekuti muwangu akapasa musame class nasame teacher but manotsi akaipiwa akaita kuti muwangu aite ma-A indaiye achinja ndichaita ma-D inini kwete teacher. Nyaya ndeyekuti ari kusvikira panani manotsi aya kwete manotsi aya akaipa. So there are times that you never want to right church. Mungu bafazwa mupeni uchichinja yote achecha cho aite. Bautaza kuona kuti nini watu ajiite ndimo. Nekuda kuti paBetsaida papora vanhu. Pane zvikuitwa ipapo zvinoda kuitwa. Hama dzangu chinonzi kunamata, kuita. Action. Munamato, kutaura. Amen. Munamato, kunyengetera. Kutaura na Mwari. Amen. Kunonzi kunamata manje kuita zvinotaura Mwari. Tsika yaMwari yakavigwa pakudai Matthew chapter 6 verse 6. Inoti kana mava kunyengetera pindai pakavana. Movhara musuo. Mwari anoona zvamunoita achakukomborerai. Yet in teaching yeprayer kutaura. But yokutaridza kuti Mwari wacho iwo uchitaura anonyanyotarisa chiri kutaura. Nokuti Bible rinotiro Mwari anoona kwete anonzwa. Kana une Bible ukavhura chok tifanidza chok Matthew 6 verse 6. Kana mava kunyengetera pindai pakavanda movhare door. Mwari anoona kwete anonzwa. In teaching yeprayer kutaura. But irikutaridza kuti mhinduro haiuyi nokuti wataura inouya maringe chiri kutaura. Maybe kana usina kuzvinzwa download kupe example imnatural. Mukomana akapfimba musikana akati ndatokurora gore rinochata ndatokurora kuchata newe hakuna asikade kuroorwa hakuna asikade kuchata but musikana anogona kuramba then wadzoka after 2 years unosvika akaroorwa akachata neumwe munhu obva ati kondo zvanaitaura wani kuwaira mberi ikozvo andini wakazoroorwa wakachata ndainotokurora nekuchata musikana ndobva achaudza kuti handina kuramba kuroorwa nekuchata ndairamba chaitaura. Kureva kuti iwo chitaura iye anikachiona chikutaura chacho hazvibve pamazwi awataura zvinobva pane chataura chacho. So Matthew 6 verse 6 inotipa picture iyoyo kuti paunopinda pakavanda uchinyengetera Mwari anoona. The God who sees what you do. Zvonati unogona kuchema I respect nyaya dzekuchema. But there must come a time yekuti unofanira kuziva kuti kuchema hakusiko kuna attract answer life. Kuchema kunoita kuti unzwirwe tsitsi. Chinoita kuti uchibatsirika. It's another subject and I'll give you an example. Taenda kukoti pana baba vari kutongwa nyaya kuti baba mune chokwadi here kuti muri kuti makarepa mwana uyu mudhara ubva atanga kuchema. Zvinoita kuti vejasti tacho mudhara achema aiwa ndikafundire mberi hama dzangu ngavaendawo kumba kuti mudhara achema ngaaende kumba. Zvinonzi baba kana mapedza kuchema toda umbowo zvoti vakawedzera kuchema vanonzi endai kurimandi. Koti haishandise misodzi vanoshanda neevidence. Even ukachema evidence ikakutsitsirira unoenda kujeri uchichema. It's unfortunate unotoenda uchichema uchi zvinoita
by that. Tsitsi dzavo dzakavigwa paevidence inofanirwa kuunganidzwa. So Bible ramunoti vanodyara nemisodzi, those who plant in tears. Ariti those who plant tears. Ariti vanodyara misodzi, rinoti vanodyara nemisodzi. Kuti kudyara nyangwe iri nguva yekuchema kunochida kutoonekwa munhu achidyara nemisodzi, kwete anodyara misodzi. Tears are not seeds. Zviripo zvinochemedza nezvinorema muupenyu, but nyaya yakasolution yekuti zvako zviitike haibve pakuchema kwako, inobva pakuziva zvekuita nyangwe uchichema. Ndikupe imwe example. Tese nofa takagona wrestling kana munhu achirowana ari madoubles, mumwe wako ane right yekupinda, ndokunge iwewo wanyanyorohwa mukati, kwete nekuti wachema kana kuti wanyanyokuvadzwa. There is a role to play in chirohwa. Unoswedera kune mumwe wako, unokurohwa, unoswedera kune mumwe wako, wotambanudza maoko. Mumwe wako anokurova, iwewo uri kuitwa sei? Kurohwa. But uchiregera kurohwa, unofanirwa kurohwa neumanje newako. Saka pese paunonzwa shoko richitanga kuda kukurova, Mwari afunga kukurwira. Mamiriro akaita upenyu, anofanira kungoona mamiriro akaita zvinhu. Paunorinzwa shoko racho sokunge raakukurwisa, denga ndopanofunga kutopindirawo manje. Ari kurohwa haanyanyi kuchema kuti mwakapinda, ukamboona mwako akupinda nokuti wachema, ari disturb the referee manje. Anoti aiwa mutemo anoziva. Misodzi yake nekurohwa kwake hazviattract solution. Anofanirwa kuziva zvekuita. So kunamata kuita. So chaunofanirwa kuita manje, you do it with faith. Chinhu chinoitwa nekutenda nefaith, chinhu chinoita sekunge chinodisturb your reason your understanding. Imagine wapedza kubirwa mari dzako kunyika kana kuti yaunotambira yacho haikwane, wouya kunokutanga kwaratidza kuti Mwari unosumudza makombe upenyu hwako hunochinja, unozizwa kuti ndauya chiriko magosi kunze kundavharwa. But papedza waparidzwa kudaro, waupanzi chiunza yasara yacho kuno, unonzwa sekuya kutokupedzisa. Pashoma yasara iridiwa futi kuno, but uchiparidzwa kuti haurambe wakadaro upenyu hwako hunosimuka. Iwe unozonzwa kuti ndovhangirira toda nekuti asingiri kusimuka. Asi kusimuka toti chiunza yasara. Vhangeri rakaparidzwa vana veIsraeri vari muEgypt rekuti urayai makwai uise ropa padhoo. Rakanakira munhu ane makwai akawanda. Achangobva mukutenga gwai rake 1, osana naMozisi achiparidza kuti urayai makwai. Anonzwa kuti murume haana kudarwa. Ane mweya wokupfusira. Pahwani inoririra. Mukadzi wauya mumba memurume anonzi Simon. Simon anotorwara. But hapana chehiri chiri kutaurwa ipapa. Pane mutorwa ari kuya kuzotora ropafadzo mumba maSimon. Mufunge kuita kwaMwari munoshamisa kudai so. People can ignore munhu waMwari nezvinhu zvaMwari, but Mwari haanofa akaignore munhu wake. Zvoni pane pamunoshamisika kuti zvinomufambira sei, isu pasina zvatiri kuita. That's a sign kuti Mwari haanofa akasiya munhu wake, nyangwe vanhu vasiya munhu wake. Vanhu vaMwari vakadanwa naMwari, kwete kudanwa nevanhu. Sorry, ndarekeka rafu, but ndochokwadi. Mwari anodana vanhu, otuma munhu wake kuvanhu. Havasi vanhu vanodana munhu, otuma munhu. NdiMwari unodana munhu. So Mwari ari jealous nezvinhu zvake. Ukaona Mwari akupa opportunity yekuti participate pazvinhu zvangu, ifavor. Jesu wakakumbira mvura patsime ndokubva anyimwa. Ndokubva atanga kuadvertisa yake. Kuti wapedza kundimima, but dai vaiziva inini neyangu mvura neyangu. Zvona kuti Jesu anozoita zvinhu tu, mvura nenyota yacho. Ukaona ati nenyota, ameno zvaada kuvirana newe. Otherwise kana wamunyima, ndopaanokudza svinhu yaanayo. Men cannot do without God, but God can do without men. Very possible.
The locals were not happy na Mary. Ashina kunyoka bano suspect chinoita kwemiti tokata dzimanya kuti mana kuenda pamba chi. Bible vanati varume vakabva nyika iri kure. 3 wise men from the east. The wise men from the east. Yeah. Vakatoti kuna Herod tabva munyika yedu tichitevera nyeredzi. Tauya kuzonamata mambo aberekwa. Veloka vajaita vaite izvozvo. Waibozi vaidamba. Mary vanoti munhu ndiyangu yamutsvene weti mwewo uchakupa mapamba. Tinofanira kunononikwa vakatanga kuita mukuenderera. Kosa kune zvendenga zvinokumakisa nevanhu kwete kudiwa unotovenema zvamwari. Hakuna akada kupembera nhumbi yaMaria. Mwari akautsa vanhu kubva kune imwe nyika. Paunonzwa shoko riti ruoko rwaJehovha haruna kufupika. Ichokwadi. Pane nguva yekuti muprofita murokesheni muine vanhu vasisade nezvake. Mwari vaifiga muprofita nechingwa nenyama vachituma makunguwo. Ende tesinoziva kuti makunguwo haabveki chingwa. Asi makunguwo aiuya nechingwa. Makunguwo haabike nyama. But zvati makunguwo aiuya nenyama. Zvoreva kuti kuvanhu nyangwe varipo vasingade, asi Mwari kana ada zvake wakanodya. Zvisina kana kutsesa kuti zvabva pane munhu upi ayo. Makunguwo haambofa akabheka chingwa kana kubika nyama. Asi shoko rinoti Mwari pane nguva yaakaona kuti vanhu havachada munhu wangu, asi ini ndinoda munhu wangu. Ende ndine suspect yekuti aitorerwa chingwa ichocho ndiani. Nokuti Elisha paakazotuma kuenda kuZarepati akasvika kuna vamwe mai vaichema kuti fulawa yapera. Ivo nemwana wavari tu, vanhu vanotochema nokuti fulawa yacho yatoshoma. Kuyati neimwe nzira vagara vachipa Elisha, vanhu vasikade kupa Elisha. Makunguwo haabeke chingwa. Let's face the face. Makunguwo haabeke chingwa. But murume aipiwa chingwa. Kurati kune kumba kwashaibva. Mumba nemaSimon. Simon anorwara but hapana hini iri kwaari. Handiri kunzwa chiri kuitwa naSimon. Zvandiri kunzwa zviri kuitwa nevanhu vabva outside. Mutorwa muungadzanwe asi part of the disciples. Munombozera kuti Mwari kushandisa pakanyemwe nguva. Unogona kushanda nemunhu asi part of the system to bless the church. Amen. Is also so Bible church that experience I need. I'll give you one testimony now. Bring another figure. Somebody watched me preaching and okay on Facebook. Don't find him phones out of this. That's not Magamora on one of nine big in that Adina, Magachata, Dina Monode, Saturday to the University. That's no that's Shena. Very later, Marie, Jesus will do what I tell Marie. I'm not going to look at why not you say? But I child living and then in stages. Even a message by WhatsApp, Muscan. I got to chat with some scanner one of them came. And I got to fly with her, I'm chatting with her again. She's not a member of our church. That's what I got all in the chat to watch. Can I marry? Last year I was in Israel. When I went to Israel, I don't know the phones of Mama Pushka. We don't want to buy it. Israel, no, we say, let us say, Munode. It's not a bit that we do to Munode. Scholarship. Nobody pay passport number. One said, no, I don't for them. That is expect visa apply very soon. Within 4 days, visa away. First time young boy anymore, I want to tell a fifth Israel. Jesus Kabayako, I don't put a dimmy, Ashway, Moarika Nahada Judge. I'm professional Asata face. When people are no sugar, people are with us, where is what is wrong with Mumba Simon, Akuna blessing na Simon. But since we are not telling Jesus what, they are not ready, they are not happy to celebrate the week of Jesus. Jesus ni anga tusimuka katifenda maya kutayo shaitwa na maya shakani nakira. Ini mungu notaza kuti sawari nokuti ndichada kuroerwa pamuchinjikwa. Ndozoitwa munguva. Saka uzvaarikuita she's anointing my body before burial. Kuti giving a level E.
vanhu vaine zvipo izvi ngavataurwe nezvavo. Ndakatozwa nyaya yemukadzi akauya neperfume. Sei birthday iri common, vanhu vanoselebrata mabirthday. Death day adiwe. But zvaitwa namai hazati ari kuzviita in preparation of my death. Kuti mukadzi by revelation akugona kushumira nokuti ariziva kuti nguva hapasisina. Ava vakauya vakanipa zvipo. Zviri common kupa munhu present yebirthday. Hazvisi common kupa munhu chipo cherufu. Ona munhu akapera anorwara sobva unotenga kofi kusvika pamba kunoka tatambotoni mazuva asara akati unotenga kupinda imonzi iwe neanorwara hani kufa hakuna chipo cherufu mashura unonetswa nevanhu but mukadzi wako aine chipo chine chekuita nedeath kurati haana kuzviita necommon sense by revelation. Nhau dzekushumira Mwari nekupa nemudivi yamwari dzine in two dimensions. Pane vanhu vanosungwa nokuti pana mufundisi ataura. Koita vanhu vanonzwa Mwari achitaura pasina munhu akutaura. Vanonzwa kuti this is the time to do this. Abraham, our father of faith, baba vedu mukutenda, he was a great secret keeper. Mwari vamuudza kuti ane mwana wokugoma undipese chibairo. Haana kuudza message iyo kuna Sara. Sara akangodzi nemwana tirikunonamata Mwari after 3 days todzoka. Waitozva kuti Sara raanoda vhangeri rekuti I receive, rekunzi give ariite, rekugamuchira kuti chani mwana anorida, but rekuti chichipa mwana wacho vataka kugamuchidza ariite. Saka havana kumuudza izera remunhu. Even vaakupira pagomo racho Isaac akabvunza nai baba chibayiro chiripi. Abraham haana kuudza Isaac chokwadi kuti chiri kutaura ndicho. Akaziva kuti vanhu anotiza. Akati aiwa Mwari vachatipa gwayana. But vaapagomo Abraham anoti zvatasvika regacho kuti gwayana riri kupi. Akaita sezvanga zvataura Mwari kuti ukaverenga Genesis 22 verse 14 inoti iyo, and Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. It's good, but not Jehovah Jireh. It's deeper this way. Zvakatanga kutaurwa zita iro ranapiwa Mwari kana une bhaibheri chokuchokutifa zita iro ranapiwa Mwari Jehovah Jireh rakati zita raMwari raiva zita renzvimbo nekuda kwezvaitwa naMwari. Genesis 22:14 inoti, and Abraham named the place not God. Tifunuzoti Jehovah Jireh anopa ukanyanyodzika nayo harisi zita rake inzvimbo. Kana une bhaibheri unovhura chokuchoku endeda kuti varima ndorikana hana mabhaibheri ndinodambudzwa futi chese tautaura chinyowani. Zvinhu zvese munhu angaita muupenyu bhaibheri rinomudhurira rinodhura zvisingaite. Kana chigara angatopiwa muchechi asi bhaibheri sinotamba naro. Ukaona munhu ane bhaibheri usaibva kumushekero kuti uri kukono zvishuwa asi kutamba naro bhaibheri. Bvunza makore ainawo muchechi nekushaya bhaibheri nezvinoda zvipindirana. Mwari vanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Zivo inobva pari mushoko rako. So mwana yesuzi kuti apa ndikarivereka manje handirinzwe. Muranda waKanasi chapter 8 aiverenga bhaibheri asingarinzwe. Mwari vakamutumira fili akataura kuti kurati kusarinzwa kunodenda Mwari. Kuriviringa usingarinzwe zvinoita kuti Mwari vaone shuku dzako respondi. Saka iwe ataki yako rekutoverenga rati kuti usarinzwe rati haripo futi. Ndinganipasiye baba asi vanenyaida. Ozapa mwedzi wese unopera uri paWhatsApp. Mari yemabhando zinokwana bhaibheri. Nyaya dzese dzaunoteera paFacebook nepaWhatsApp hadzichinje upenyu hwako. Rinochinja upenyu hwako ishoko raMwari. Vandinotsodzwa ndikashota kuwanikwa pagroup. Hauzwi zvakanaka. Ukasanzwa kuti maititi nyaya yafamba sei hauzwi mushi. Asi nyaya yeupenyu hwako iri mushoko raMwari. Bhaibheri racho rinodhura. Ukaona usati wabvisa vhari pashoko raMwari rinochinja life, uri under attack.
atatu. Wakaimba unotozive Bible unoti munhu arabe nechipamedzi asine shoko. Ngane shoko part and parcel yekurarama kwemunhu. Saka ukaona shoko racho risipo, kwete nekuti haukwanisi kuva naro, unotokwanisa but haunyatsorivanyiwa zvako. Hapana nadhigitere unotoridzwa rafarirwa muchechi. Ameno sendi kutaura izvo zvazvo zviri basa padaiti navhasi. Unozogonotendawo kubatirira kushure kwako. Ende zimongwa Bible racho kana uinaro harisi rako neremhuri Mr. and Miss Sibaka. Hakuna nekirake hazviite nerefamily. Zvimwe zvese muchechi ane maT-shirt neta yake yake kana zviri zviya hausho yake yake kana rasho refamily. Zvoti amai vakapinda naro kuchina kuba kuna Bible. Baba vakapinda naro kumusana kuba kusina Bible. Moyo wako uchizwa kuti it's okay. That's why information shoko raMwari ndochinhu ndinochikwa nadevil kana chavo. Jesu paakakunda Satani akakunda achiti zvakanyorwa zvichinzi. NaJesu unotenda anotendawo kuti achiramba zvakanyorwa. Apostoli haaverenge Bhaibheri newo futi uri apostoli wemuno hauna Bhaibheri ndauverenge. Ita apostoli wekuno pakuita Joshua akunowanda kuwadza apa. Apostoli wemuno. So mari vauya kuzoappreciata Jesu neperfume yavo kwete yechechi kwete vatumwa nemunhu. Perfume yeBhayibheri vareenda zvakanaka. This woman atisikira she was a prostitute chifero. Perfume yake iri kubasa kwake kuattracta makastoma. Akaspreya inodhura akapfuura so vanonzwa kuti pane munhu adarika pana ane law of attraction iri kubasa kwake. But pane musi waakaona Jesu achiteverwa nevamwe varume. Iye ndoziva kuti ndiri mukadzi anoteverwa nevarume. But kana ndakuona murume anoattracta vamwe varume kuti 12 vachifamba naye inofunga akapenga. Wose varume vanozotera vakadzi kuti vana varume vakutera murume murume ane nyaya. Iri sechi akaita. So instead yekuzvispreya perfume rega ndonospreya iye. Paakaspreya perfume yake pana Jesu, Jesu waiziva kuti sei perfume mukadzi aiva nayo yaiva yekuti azikanwe musociety maanogara. Jesu haana kutibvisa ichocho. Mukadzi paakaspreya Jesu perfume, Jesu ndobva ati kwese kuchaparidzwa vhangeri naye mukadzi uyu itaurwe in memory of her. Kuti paaizvispreya aizikana mujerusarema. Paakaspreya Jesu akuzikana kuti toisa. Kuti Jesu wakamaketa mukadzi kuti eleven wa international. Akaramba neperfume yake airamba ari local. Paakaspreya Jesu nomozanzi nekwasingazikani taura ine zvake. Iwo unosati our God is jealous God. Mwari wedu ni mwana ane jealous, ane kushare glory nemumwe munhu. Iyi ndo vhesi iri very dangerous. Yaakati kana kwakuparidzwa mukambomira nezvangu mungorova nezvikuyu. Randaverenga rati in memory not of Jesus of her. Kwese kuchaparidzwa vhangeri yaitwa nemukadzi umuitaure kuti arangarirwe kwete kuti mundirangarire. Rati pane vhangeri tu kuparidza Jesu nokuparidza mukadzi yenyu. Sei Jesu achazvaitwa nemukadzi zvishumirwe. Ari kuti the church must grow. Chechi ngaikure kusvika palevel yekuona need pasina kuparidzwa. Mukadzi uyu haana munhu amuudza kuti Jesu ari kurovererwa ari kuenda kuti pamwechi wapinda kuguva. But akazvinzwa in the spirit that I need to give Jesus, I need to anoint his body in preparation of burial. Kukuratidza era yechechi manje. Same verse, Mark 16 verse 1. Maria nevamwe vakadzi vese vaitevera Jesu vakaunganidza zvinonhuhwira vakati taakuenda kuguva raJesu Sunday morning kunomuzodza. Vasvika muguva ndokubva vamushaya. Kurati vakaronga kuita chinhu chakanaka igiving but ine wrong timing. Vakasvika kuguva raJesu asiko zvipo zvakaunganidzwa. Jesu vakamuwana here kwete. Ko vanomushaya sei zvipo zviripo
Bible and the book of Genesis, you know, to you, as long the earth remains, seed time and harvest will not cease. Seed time and harvest. Abana with seed and time and harvest. Seed yakabana ndivane time. Kuchishona chinogara kuti mbeu nenguva uye kukohwa. Ngati kana uine mbeu understand time. Kana usingazvizorega nezvo mushona yakanaka. My examples are tangible. Kana une mbeu nembambaira. Une mwana waunotaimira kuti varambabaira. Hauti because neshingu nadzo kuti zvigara kana January. Shingu dzavo dzinokontrolwa netime. Kana uine mbeu yechibage unoziva season yechibage. Kana uine beans unoziva season inoita beans. Kurati munhu ane mbeu chinomukontrola haisi hanga itime or season. Saka Bible ichiti as long as the earth remains seed time and harvest. That whenever you have a seed, get the revelation of time. Chinhu chakanatswa munguva yacho. So many vamwe vakadzi vakaunganidza zvinonhira chechi pakatopledwa vanhu vakaunganidza mafuta vakatambenda kuti kuna Jesu wedu ari kuguva vachisvikepo vakasvika asiku nekuda kwekuti aitaura kuti nezuva retatu ndichamuka ivo ndokubva varonga kuenda nezvipo nezuva retatu. Kuti kusabata shoko kunoita kuti iye asabatike nokuti iye ndiye shoko rake. Vakamushayiwa asi vakuda kuita chinhu chakanaka. Wakaipa dzinonguva paanotirwisa haatirwise panyaya yegiving, anotirwisa panyaya yekuunderstand at the time to do it. Nokuti unotoziva kuti zvikaitwa mumwaka usina kufanira vane zvavanokotsana nazvo. Dambudziko ratinaro mufunge harisi rekusaita, nderekusaita munguva yakafanira. Why? Because unoda kuita chinhu wrong time, hauwane the correct of the right result. So panoti time pane challenge yekudai, nguva inoda kuitwa zvinhu kazhinji haisi nguva yakanaka kuti uite. Saka uchiona kuti ndizina kuti aiwa hatikazoita kana December wozikagona sadekapinda zvinangu zvakaro asi tikazoisa mazuva akati. Ukaona kuna advantage in the natural to do thing, chinhu chamwari uri mu wrong season. The right season, or I'll give you maybe Genesis 26. Mwari vanoti kuna Isaac, usaenda kuIjipita, stay there in Gera, gara munzvimbo yeGera. Baba vanoti paakagara munzvimbo ivo akadyara akakohwa 104. Was the instruction of the advice good? No, it was just godly. Because advice is good, kana kune famine, you are supposed to move away. But Mwari vanoti nyangwe kuine nzara isabva imamo dyara. Kurati munhu haana kudyara mu right season, akadyara mu right faith. Nguva ine challenge pakuti panonzi ngatiitei zvinhu ukatarisa marino akaita upenyu hwako muzosekunge kukudzwa vamwe. Kufundisa kufanira kungoona nekuziva kuti mamiriro akaita zvinhu. Ani munoziva kuti Mwari chaiwo ndo vakati let the birds fly. Nanhasi ostrich aiburuke ende ishiri. Hakuna rimwe version imwe Bible rakazoti let the birds fly, koma ostrich are too heavy. Wait. Mwari vari kuti let the regashiri dziburuke, vari kuikudzwa nehombe dzacho. Asi nanhasi haisimuke ostrich. So ndakazoanalyza kuti chindara ndikatozoona kuti ukatarisa zvakaita ostrich nogona kuva neplu. Chii chiri pane ostrich? Ostrich yakasimba kunge kwese kwakakura chidiki. Musoro unorepresenta information, knowledge. Ndomwe ostrich yakazvitarisira kuti ndokuda munhu vakutaurwa nemasimbiro ese nemasikumbo iwaya tinoenda kupi nedumbu rese. Knowledge ikava shoma unofungiza kuti kana pachitobarizwa kuti upenyu unochiita pakutaurwa vamwe. God can do the same with your life. Kana richinoti anosungudza marume kubva muguruva, iwe uchiita mubvunzo kuti ndinonyorema zvakadiko Mwari achititadza kudai. Mwari anosungudza marume bari naanotadza asi ndikurema. Nyaya haisi kuti unorema, pane information ikushota. Why can't we misunderstand the value information?
chiremba akafunda, qualified doctor, professional, akadzidza kudarika iwo yazorapa, but sei achizokubvunza zvinhu yafanira kungoita bhozi akadzidza, madini achimubvunza kuti muri munonzwa mudumbu makadya ini zino manheru zvakazofamba sei atsvaga information kwauri, anotoziva kuti nyangwe ndakafunda but uyu information shoma yaainayo ndoinoita kuti anyatsorapika. Why goes ukaenda kunzwa mudumbu medically dumbu, it's a broad term. Mune liver, mune makidney, mune pancreas, mune chii. Saka ukati mudumbu wataura nyaya hombe, paanozobvunza kuti wakadya imadeko ukati bhinza uzakufufutirwa asi kidney. Unorapika nyore nokuti une information, une zvaunoziva. Saka unoona nini vanonetsa kurapa because haataura kuchema. Kuchema haisi message. So ngokuti pamwe nzeri pamwe musoro pamwe chii. So vanhu vanonyanya kuchema vasina information vanonoka kupora. Achakuenda nguva yekunamatirwa ane ndoati mufundisi wangu ta kunamatirwa kuri right. Chakanakisa kubatwa mukati memisoro kudarika batwa pamusoro. Chakanyanyonakisa kubatwa nokuti vanhu vangu vabarara nerushai wavo. Kwete nevanonamatira aiwa zivo. Information, ruzivo kwavanaro, then you act upon the information. So mukadzi wakaita chinhu chakatadza kuitwa nechechi. Chechi yakauya Mark 16. Vakasvika Jesu asipo kubhuwa. Vakasvika asipo. Vati vauya kuzopa Jesu. Zvoreva kuti vanhu vakabvisa zvipo zvavo havana kuitwa refund number 1. Number 2 havana blessing yakauya. But paitwa giving. Because they missed the time. Bible records kuti vana vaIsaka, they were commanders of Israel. Because they did the understanding of times. Pane mwaka nenguva Mwari anoda kuita zvinhu muupenyu hwevanhu. Vanoti aiwa tichazoita, hongu vachazoita, vanhu vanogona kupotsana nezvaida kuitwa naMwari musizini iyoyo. Hazviti ngazviitwe nokuti zvinhu zviri right, zvida kuitwa nokuti Mwari ane zvinhu right zvaanoda kuitira vanhu. Uzanyanze kushumira Mwari idzi kazhinji vanhu vanoda zvinoita Mwari, havadi zvinoitirwa Mwari wacho. Let's be clear on that. Vanhu vanoda kuti Mwari anopa mabasa, Mwari anokusumudza, Mwari anokuchinja, ndozvakatunganidza muchechi. Matthew 11:28. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupa izororo. Ndovhesi yakazadza vanhu muchechi. Munhu anoda kuzoroka. Vanhu vane mitoro vanoda kuzoroka. Problem yakazongotanga kuti vachiregera kuzorora. Havana kuverenga verse 29. Verse 29 inoti kudii manje. 11:28. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndokupa izororo. 29. Takurai joki rangu. Time mutoro. Akanona kufurahia kufast. Unataka mtu wewe kwa nini makaneta makaremero kutoka kutoka tazoro kwa maneshi watu wakutida. Ngoti gari unachita kuraiwa uchokira. Oh nyande yekuchinja zvokutakura. Niyoya nisikusatakura. Ndiye kuchinja zvokutakura. Takura ichokira nokuti rakareruka. Kurerukirwa kwako kwakavigwa pakuita zvanotaura. Munhu anoona kuti aiwa anotitsotsa zvisizvo tamuti Mwari anoita zvinhu, Mwari anoita zvinhu. Ichokwadi Mwari unoita zvinhu kuvanhu vanoita zvinokonzera kuti Mwari aite zvinhu. I'll give you an example. Mwoya musheshi, Bible inoti kudii? Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari wofuka mapana. Oti shendi inodeclare mudzimai, inotaura mudzimai apavhurika kuti ashuwa vanobva kuno uyo. Shoko rakatoti akanaka anobva kuna Mwari. Asi achiwanikwa kumaraini kwavo. Harinamidze kufunga naBhaibheri. Kuti hakuzinonamata saka uchafunga. Antoonwa maraini. Ende watununwa murozhantaura naye antoboramba. Mungasina kubva ikoko kuna Mwari kwacho futi. Inadzimai vako pandakavapfimba vane chikwana. Apa tine vana 3 nakwana iyo. Unyazoti Mwari vakanipa mudzimai apa patanga nehafu. Yamesiri hafu yekuramba.
Bethlehema Juda nebori kudiki mauri kuchaberekwa mambo ndi Jesu akuprofitwa naberekwa. Akabereka mambo wacho Bethlehema Juda aigara imomo ndi Maria Luke chapter 2 akabva kuGalileya naJosefa akaenda kuBethlehema akabereka mwana iko. Zvonati nzvimbo yakaprofitwa but hapana munzvimbo akabenefita. So being in the right place, usikaite the right thing, hauna guarantee good result. Zvinonetsera seduka munhu kushumira mwari wako. Masuta anotenga ari akatonyorwa mukati dry clean only. But pawatenga ikoba vakutevere kana kukwangurisa tonemunomuita kuti anozowacha munhu. Kari ukadomurira so havatengi unogona kuwacha. But ukapfeka rakawachwa unozwa nakutaura murondo kuti akazowachwa zvaoma. But ukawacha wakavhara dhoo. Chii maprinciples ezvinhu anozokumarisa wakapanza. Pane vanhu kuti vakaona uchifamba nokusaka kunamata kwacho hakuna dini. Vakaona iwewe vanoenda kunamata. Kuna vanhu kuti vakaona iwewe vanozwa kuti ndeta kusina. Yeti hausi kunamata unopinda chechi. Nokuti kunamata kuita. Wala kudizwa. Kunamata nekupinda chechi zvinhu zvakasiyana. Ende zvikonzero zvamunopindira chechi zvakasiyana. Mwana zvati panhamo yakabatana chechiyo. Saka akaipindira nhamo. Panhamo avanomira vese vanhamo. Akayemuka zvinoitika panhamo. Saka vese vamunoparidzayo target yake kunhamo. Zvikonzero zvinonzwa muchechi zvakasiyana. Indazvoniri mukuroora munhu anorore marizeni dzakasiyana. Mwati anhu anoenda kuwacha ndakuda munhu anotowachira padheki. Iwashenge yakatorwa munhu. Saka kuti mwacha munonetsa neiwashenge zvinhu zvisati basa nazvo. Iti muri washenge. Yeti wane washing machine inowachira vanhu. Yakachima kutanga kuroora. But there must be a reason inoda washing machine. So vanhu vanogona kushava the right reason but hazvivatarisa kuita chinhu ichocho. Kana pana urenda kuti ndinapedza 5 gig. Nonzwa kuti tina mazhinji nisori tine mazhinji. Tingaswere munhu. But I want the church to understand this. Kune vakaenda kugwara Jesu vakamushaya, vaenda kugwara. Vakaenda nezvipo, havana blessing, havana kutambidza, havana kumuwana, but vaenda vachakaita giving. Problem yavo yasiyana nemukadzi uyu itime. Vari kuita zvakanaka nenguva dzakasiyana, zvinovapa maresults akasiyana. Mwari pavakatidana kuti ndishumire mustreet, ndaibva kunonzi ndaigara kuwadzana, ndaibva kuwadzana netsoka. Hatina kudanwa zvinhu zviripo, ndakadanwa zvisipo, ndakangopiwa message chete kuti enda unovaudza kuti ndiri Mwari akanaka. Ndaita kuti Mwari ukati mimi makanaka nezvanendiri vanobvuma ere. Zvanzi hausi kutaura zvauri, unotaura kuti zvandiri inini. Nokuti vanhu havasiri difference yetestimony, kupupura nekuparidza. Kuparidza kutaura zvinogonekwa nezvinoitwa naMwari. Kupupura kutaura zvandakaitirwa. Saka ndakuparidza ndinogona kuparidza nezvaasati andiitira but zvaanoita ndokuparidza. Nokuti dzimwe nguva ndiri pahemi ndakangoti Mwari vanoba kuna akandipenya akati kwe vanokunyimirira koze ndakabharwa kusamba. Ndikataiwa ndo zvavanoita vanopa but havasati vandipawo but kupa changu vanopa. Ndaigona kubatsira nokupupura nekuparidza. Church needs way. Difference yavakadzi vanoparidza nezvava itime. They were doing the right thing, but the Lord was a blessing because of time. 1 Kings chapter 1. Kune musikana akauya mumba maDavid mambo. Musikana uyu ainzi Abishagi. Akagara mukubeza namambo David. Haana kana mwana waakabereka, haana kana chaakaachiva. Bhaibheri rinoti akauya mambo vakura vakwegura. Vasingadi kana kubata munhu. Yeti David uyu aitouraya vanhu achivatorera vakadzi vavo. Bari kune mukadzi akauya akabeswa mukubeza haana kana kubatwa. Kungouya nguva isiri hazvifambi. David ane record yekubvunzira vanhu vakadzi. Vanhu ukauya apera basa nezvako zvapera basa. Importance of time. Mwaka nenguva kuti tishumire Mwari kana wakwana.
unozoita time. Hatifanane zvatakaitire Mwari. Takangofanana kuti tinofanirwa kuitira Mwari. Mwari uyu anonamatwa nezvauinazvo kana usina chauinacho nezvauine simba rako. Ndakaregwa kuzayo jama yangu yaita mwana wangu weru wanochikora wagone kurenjera kuti aiti pachechi. Vanhu usaregera chechi tsvaga keyatenga iuripo. Maoko unawo enda unocheka noni pachechi. Isu taishanda pachechi nesimba kwete nekeshi. Abaitoka munhu anoona zvokuita neloni nematoireti ini ndiripo. Handina mari but ndinoshumira Mwari nesimba rangu. And here I am today. Handina chandova. Opportunity. Namo nekuti unazvikombiyana neni pakuita. Ziva kuti takasiyana asi tinofanirwa kuziva zvokuitira Mwari. Uyu wepefimino anoiwana anoafota. Kwa iwe uchaitei pana Jesu wako. Hama dzangu law of attraction chinodena ropafadzo kazhinji hakusi kuchema. Kuita zvinoita kuti ropafadzo ibate paupenyu hwako. Zvikuru ndinozviziva. Chikuru chikafuna mulocation chinoteerwa nevana vadiki mambo zvinotisa. Asi chikuru munhu mukuru. Saka ndinetsika kuti enda madhara anotera saizi vawo. Ndinazodiscover kuti chikuru patinotora mavhu tichizora madhaka. Patinofuna mulocation vana vanongoti munhu uyu anotamba nemadhaka esaizi redu adorenewe. Zvauri zvinosvedza zvinouya pauri. Paunouya kuzoshumira Mwari, Mwari vanoona dambudziko ravo. Kwete nokutaura bete. Kornelio, minamato yako nezvipo zvako zvasvika. Mwari ndokubva vati kudii? Ndokubva vatuma ngirozi kunotaura naKornelio kuti aiwa unofanirwa kuparidzirwa naPita uponeswe. Kurati Kornelio anga ari in need of salvation. He was a giver but not saved, he was a Roman. And Peter vaishumira kumaJudha bedzi. So Peter paakazotuma kuti aparidzire Cornelius. Cornelius nekubatsirwa kwake yakaonekwa paakatanga kuita zvinoitwa nevanonamata iye asinganamati. Nidhi yako Mwari anoiziva. But nidhi yako inofanira kuzvipresenta pamberi paMwari nezvaunogadzirisa muimba yaMwari. Paul naSilas varimudza Mwari vari mujeri. Mwari akaita munana macheni dzikadonha vakabuda mujeri. Vakarumbidza Mwari vakasungwa. Mwari akaona kuti handifari kurumbidzwa nevanhu vari pataiti. Regani vasunungure. Havasi kurumbidza kuti tisunungure yai. Vari kurumbidza Mwari vakasungwa. Mwari nokutendeka kwake haafariri kuti nekuita kwako kwese urambe uri pataiti. Kuda kuti Mwari unofanirwa kuona nhamo yako nekushingaira kwako pazvinhu zvake. Kuna akapa zvishoma Jesu akati chirikadzi yapa zvizhinji nokuti yapa kubva pamwoyo nekutambudzika kwako kwose. Zvinoita kuti Jesu ati munhu yapa chirikadzi kuti mari yake yakataura nhamo yake. Haana kubvunza kuti mari yake kubvisa munoshanda kupi. Mari aitarisa kubviswa mari. Mari ikaudza Jesu kuti abvisa mari ari pamahwani. When you minister you worship God with substance. Mwari unoona nidhi yako. Nokuti pawaunza kuna Mwari, Mwari anotarisa pazvabva nenzira yawazviwana. Woona kuti watambudzika kuti uye nazvo. Mwari uvhura masuo mazhinji. Prayer, kunyengetera, kuchema nekutsanya kuti Mwari ita izvi kwakanakisa. I will give you this understanding. Munoziva kuti munhu akanamata, kunamata kunodzinga mweya wenhamo, akudzinge nhamo. Let me explain to you. Kunamata kudzinge nhamo kunodzinga mweya wenhamo. Kushanda ndokunodzinga nhamo. Namata sitekoregera kushanda unofika kupreya nenhamo. Kunamata kunodzinga dhimoni mweya wenhamo. Kune mweya wenhamo nemweya wechina madhimoni. Ukaenda kusoro usikurorwa profita akakuti matombo 3 aya unogeza kuseni masikati manheru. Pari kudzingwa mweya usarorwa uye pari kudzingwa tsvina pamunhu nekugeza katatu. Anogatisa nhamo 2 ka1. Paunotogeza pese ukuchena, ugeza masikati, ugeza futi manheru, ugeza kuseni, ugeza kakani. Ipapo hausudzinga mweya wechina, ukudzinga tsvina. Parikuadziswa zvinhu 2. So kunamata kunodzinga mweya wenhamo, kushanda kunodzinga nhamo. Zvizive izvi.
dzako nemoyo wako towards basa rake. Ndakuudza ndichitanga kuti ukaregedza iye nokuti ndiye akadana munhu wacho anonyarira munhu wake haaregedzi. I'm finishing now. 2014 ndichipadzisa pana fesi ndapedza kuparidza kune murume akauya ndokubva ndibvunza unopenda sei kumba ndaifamba netsoka ndakanyara kubvunza ndikudzokera netsoka ndikati ndichienda pakabhana ndopinda mukombe ndoenda kumaraini ndokubva nditi aiwa kusadaro wadi kuti tiende kuseri ndonokutengera mota uende kombe mota yakatengonge madomasi uzamota ikaunoteka first time ndakafamba nayo yakatengwa nemunhu aitaura ngapinda dhirama tiri kudzokera sei ndikati ndoenda pakabhana ndozokwira kombe ndoenda kuzvanzayo andi makasi ovosera ndokutengera mota uende. Mune akabva kwepangamira for 5 minutes. Pane vanhu vangamira awa achikuombera mangoti. So there are times in which some will just clap for you, but some will be sent by God to minister into your life. Ndazviwitnesa Mwari anozviita izvozvo. Nokuti zvida vakamukomberedza havana basa rero but navo uchiita basa rokuti ii ane basa rero. I'll give you another testimony. It's our prayer. All Scanian Bible, I was telling people to go, not to say such a home, it's not home. Really, I was ambassador, really. I want to shut down, I can't do sign the British Shaka West, Wabina Bucha, one of them, they decided to quite last year, this week. Ukamona mune mzondora watu quite last year. Nezuru, kuna akatakula chimiri anosira tsofa. Ukore uno. Rati munayati mu business ne mu bafaza ukore uno uruchema kudaiso kune wabintu bashakanana. Ede tsanyebera nta zvabasa solo life chikuru kufema mamwe mafemera tukufemereka life wakai basa munyemera kuti handizvozvo iva nedizaini ende unozati munhu ese ane dizaini chakanaka hakuna asikane chakanaka hakuna vana gogo vandaona pabhucha vachitenga mabhonzo vakapiwa mabhonzo havana kuda vakatanga kukomplena kuti hana kana kanyama sakanyamainenge ichitodiwa na ada munyemera kuenda kubhonzo ukatarget itori nyama chaicho ozi kana uchida mabhonzo ukapiwa mabhonzo unode kubuda munhu anotenga sheti pabhero otanga kukomplena kuti bata haina bhatani utoda nyowani muhemwe nyowani uri mumunhu saka toda akatenga hembe pabhero atasati havana pakabvaruka here kamwe yake nyowani saka hamuna munhu asikane zvakanaka usanyepero wakaibva ndanokunyepera kuti hai it's okay zviripo ndizvozvo solo life mwari ndikuongorera kumwe nazoti ndikuongorera vanhu mukore uno sikireti iri pano pakushumira mwari iye anoti ndiedzei kuda kuti aiziva kuti nyaya yekushumira inotiomei haana kutirevesa test me ndiedzei unanga wenza aigona kuti ndibhipe ndofona bheki nozvakutaura rimwe rikaparidzwe zvakanaka shoko kashedza kuti ipapo dhimba munhu washa zvikazonzi yangu yekukwanisa kuti anenge achiparidza zvakanaka but kwavanozeva ziva mamiriro akaita zvinhu bhaibheri rimwe chete rinobaridzwa kuamerica kuwashington dc today ndonobaridzwa futi kwekuwepi nhasi same scripture giving kuamerica igiving kwekuwepi tsitsi dzamwari dzakavigwa pakuita shoko rako kwete pakuona situation dzevanhu mwari afanira kuandastenda sokuti ndiri muzimbabwe maybe pako ndikaenda overseas upenyu zvakanaka kana kuenda kuamerica kuri kuenda overseas kubva kuamerica uchiuya kuno kuenda overseas utori nhindi izvezvi utori overseas saka una excuse iti mwana ndipeiwo anya nemba yenyu anya nebasa renyu
ndiudzewo zvatingaita. Hatiite hatibaridze tese, hatiimbe tese. Vati mumwe nemumwe panzvimbo yake achishumira Mwari, basa racho kupfuurira mberi. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Baba ndokunamata. Ndiregere kuva Simon the leper. Alikuwa paine dambudziko. Muri Mwari unochinja upenyu hwevanhu. Ndiregere kuva kereke inononoka kubata ropafadzo. Tada kuva mukadzi wakauya akakushumira ine nguva. Mukamupa ropafadzo. I speak blessing, protection and favor in the mighty name of Jesus. Amen. Oh
ndichakumbira revhuranda vatinamatire zvichida takagara kudaizvi kune zvinhu zvakataramba kufamba mukati meupenyu uchifunga kuti uri kuita zvinhu nemunzira yakatarwa munzira kwayo, but the way days come you were missing seasons, you were missing the time. Kune zvinhu zvakawanda zvinosimuka iwe mweya ndeyekuverengera, kungoverengera chete ndicha paunozosvika you have missed the time. Toda kuti kwatiri netsoka dzedu kana uri kunzwa kuti pauya shoko mukati meupenyu hwako, unacho chinhu mukati meupenyu hwako chakapesana newe nokuda kwenyaya iyi, nokuda kwekusanzwisisa mwaka, maseasons netime, usimuke netsoka dzako. Pachanamata munhu waMwari, panamate nekuputira shoko rese, tisati tasunungura munhu waMwari, tichingopedza SPR vanotitendera kumhanya muchiambei. Tinomutendai mutsvene Ishe wemadzishows, muridzi woupenyu hwatiri kurarama. Mangwanani ano ndinoti mutsvene, mutsvene, mutsvene Mwari, imi muridzi wedenga nepasi. Timboriwo chimwari pamberi penyu, timbori vanani pamberi penyu. Lord, we thank you for this favor. Nyasha dzamadurura panzvimbo ineki. Kune vazhinji vanga vakafanira Mwari kugamuchira zvekudya zvakagamuchira mangwanani ano. Asi manongedzera Mwari kuti zvinofanira kuya panzvimbo ineki. Manongedzera Mwari kuti zvinofanira kuve zvangu neshamwari dzangu dziri muno. Tiri kukutendai Jehovha nekuti mataura muupenyu hwedu. Matidzidzisa Mwari kuita zviro nenguva. Matidzidzisa Mwari kuti kunyangwe nepanguva yatinorarama muchinori Mwari, muchiri kubata panyika ineyi, muchiri kubata mudzimhuri, muchiri kubata mukati meupenyu hwedu. Mwari munatipawo kutenda, nekuti nguva zhinji takashaiwa kutenda. Tinomutendai Mwari nemuzodzwa wenyu, mwana wenyu achumira kuupenyu hwedu. Tinomutendai Mwari nekutaura zvine simba mukunyorovera. Tiri kunamata Wamasimba Ose kuti shandurai upenyu hwedu. Shandurai upenyu hwangu Jehovha. Pandandiri kuona nekunzwa Mwari panonga muri kutaura kuti munogona kusimudza chechi ineyi, munogona kusimudza upenyu hwedu, munogona kuchinja mafungiro edu, munogona kutipa mufambiro mutsva, munogona kutipa munamatiro mutsva. Munozvigona Jehovha, munogona kushandura
wepamusoro-soro. Masheka baba wedu zvakasika kumira zvakanaka mukati muupenyu hwedu. Iro risoko iro roMwari tinonamata kuti rirambe richirarama mukati muupenyu hwedu. Mazvita Mwari, mazvita edu Baba, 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 mazvita tinongotsvaka kuwano vana vanoteerera mukange mataura Mwari toteerera kutaura kwenyu matiitika zvakanaka. Tinonamata muzita renyu Baba, zita remwanakomana neremweya Mweya. Amen. Mazvita mufundisi munamato panguva inei ndine veSPR vanoti gamuchidzirawo zvinhu kune munhu washo toda kutendai. Thank you very much. Kagadzira zuva rakadai munhu akati ari kuuya saka ekuuya munoziva zvinoitika, tese tinoziva zvinoitika, asi nokuda kwekuti maita chinhu ichi matiitira zvinhu zvakanaka. Munaramba muchindotitarisai mufuture munatigamuchira, mukanzwa takuuya futi munomboramba muchitigamuchira. Tinoda kutendai neshoko kunesu rabva kuna Mwari. Toda kutendai munhu waMwari zvatakugamuchirai nazvo. Regai tidaidzewo mai vari kuuya apa, mai Masari vanoda kutitendera munhu washo. Mazvitanga twechigaro pamusoro yevafundisi vese samadhebhera Mwari vaitwa zvakanaka. Aloho ngatimbopai chipo chekutenda. Mwari mashandiswa naMwari. Ndimwero waMwari ndaiti ndichipfuura pana festival ndakuchiparidza ndaita muri moimboya kutaura vanhu vemazuva ano. Asi inini ndezvinezvi ndingakuteerai zvakanyanya paYouTube. Handitomborara ndisina kuenda paYouTube kunotaridza kuti paringa vanofana kudii nhasi. Toda kutenda Mwari newisdom yatasiyirwa, toda kutenda Mwari neknowledge yatasiyirwa. This was a very practical gospel. Zvinhu zvanga zvichibatika tinatsodzwa tese kugutsikana ende tadzidza zvakanyanya. Mwari varamba tikusai zvakanaka. Ministry yenyu iramba iri naMwari. Manoda kutendai zvakanyanya nekuchengetera munhu waMwari. Imi pamwe chete munhu gospel pamwe chete navo. Mwari vatiitire zvakanaka. St. Stephen pandiri kupa munhu waMwari chipo chake tirambe tichiombera. Mazvitanga
Mwana chaizvo. Mwana bhataiwa. Ini ndinowachirwa ndina washing machine. Ngainopa vanowacha. Asi kutaura kuti manje washing machine vachaitengerwawo. Vasvika. Mufambe zvakanaka Mwari vanokutungamirai. Vangokumbira baba mupeti pamuri ipapo, musimuke muye mutore munhu waMwari. SP ari pamuri ipapo, motora mama, moperekedza mama kusvika kumotokari kwaya chitiimbira. Ah!